President Emmerson Mnangagwa's eating habits have ignited heated debate following a candidate revelation by First Lady Auxilia Mnangagwa during an interview on the Zimbabwe Broadcasting Corporation ZBC. Sanabira mashoko aiwa nawo iri kutsviridza yema-eating habits aiwa nawo iyi vanhu vari kuitora zvedambe vachiita zvavo majokes nayo. Sanabira mashoko anobuda nyatsotsanangurwa nawo iye dotboa subscribe like out on the bell icon tipi napanapa mzimu ai mabuda nyora achiti the First Lady disclosed that Mnangagwa insists on having meat with every meal and has a particular fondness for dried kapenda fish matemba paired with milk. This disclosure comes as a surprise to many, considering Mnangagwa's 2022 public declaration encouraging Zimbabweans to embrace plant-based diets for health reasons. At the time, he duped meat consumption unhealthy and allowed vegetables and potatoes as a healthier alternative. Government spokesperson Nick Mangwana amplified the First Lady's comment on X, formerly Twitter, writing, "When the Zim First Lady was asked about the president's favorite food, she said, there must be some meat somewhere among the dishes, but what he likes most are matemba and mukaka. On the streets, we call that keeping it real." While the First Lady's remarks offer a relatable glimpse into the presidency's affinity for traditional Zimbabwean cuisine, they also expose inconsistencies in his public messaging. Ndo mashoko auya akafumbura mutungamiri wenyika pamusoro penhau iyi. Nyika yese inoziva mashoko aya aimbofamba achitaurwa pasocial media achinzi ndotika zvangu muriwo nemapotatoes. Now pakubuda mashoko ekuti aiwa mutungamiri wenyika panapa the First Lady vanotaura mashoko ekuti aiwa vanoda panenge pangori nenyama kana chivaisira madishes avo ofanira kunge pane nyama pasai. Zvakuonekwa kunzi mashoko avanombotaura akuonekwa sekunge vanenge vachinyepera vanhu. Zvatakuona kuti aiwa the First Lady vakunzi vapisira manje vachinge vaexposa mashoko avo. Atodze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pindai comment section medu tudze mafungiro enyu, musano subscribe or like, turn on the bell icon.